Shining star. Muzoda. Maita basa mubati wechigaro. Ndichitenda pamwe chete naminista vatidzosa zvakare mumba ino kutaura nenyaya yakambotaurwa kunze uku. Mubati wechigaro ndiri mumwe wevamwe vakabuda kunze savice chairperson munzvimbo yekuManicaland. Tichienda tichida kunonzwa pfungwa dzevanhu. Kutaura chokwadi, mubati wechigaro, ini upenyu hwangu handina kumbobvera ndagona kutaura nhema. Apo neapo semunhu, asi patakafamba nzvimbo dzese dzandakafamba, bhiri raitambirwa zvemazviro kwazvo ndisingazozive kuti vaiuya vachiungana vachitambira ava ndivo vese here, asi vakanga varipo vakatambira zvinyorwa. Mubati wechigaro chinonzi mukuru anga aigare Bvunde, ishona yakadzika kwatinobva, inotaura maererano nekushanda kwevanhu nezvinzvimbo zvavo. Mubati wechigaro ndinoda kutaura, pane zwi, ndiri kungotaura nzvimbo imwe chete. Pane zwi randanzwa randaona rakanyorwa rakanzi toxicity kuma-elections, zvichiratidza kusagadzikana kana utsvina hunoda kugezwa pama-elections ekutaurwa kwamboitwa neumwe mutauri akati itsvina yatinoda kuti tigeze kuti vana veZimbabwe vafambirane pamwe chete. Mubati wechigaro ndakamira panapa ndakatanga kumhanyisana nenyaya dzema-election 1990, asi kubva 2000 ma-elections edu haana kunge ari ma-elections akanaka, nekuda kwekurwa nekupondana, kubvutirana nekubirana pfuma. Mubati wechigaro zvakanaka kutaura chokwadi kuti mumatauriro aita minista mubhiru ekuti vanhu vanovhota muno munyika zvinyorwa zvavo zvidzoserwe, ndaingoziva kuti kwamudede kwaregistrar general. Ko zvanga zvakadii kuti titi zeki iriyo yobata chikundya ichi, moiwedzera masimba, moipawo nemari inoita kuti igone kufambisa basa iri zvakanaka as an independent institution. Ini pfungwa dzangu dzinoti ZEC must be empowered to run the elections munyika muno, nekuti ikaera yapindirwa neexecutive ndo panoramba pachibva mitauro isingagumi yekuendesana kumakotsi nebopoto zvakasangana kudaro. Zvadii kuramba zviri kuzeki kuitira kuti
nesuo ma players politics tigutsikana. Ndinoda kutenda Madam President nenguva yamandipa shoma yekutaura about this bill. Ndinoda kuti Madam President mumba muno makafanana nekunze kwatakabva uko. Kunze kwatakabva nekunze kwatinobva muma constituents edu tinowana vanhu vanotaura zvakasiyana siyana vakawanda about this bill. Zvino Madam President, my feeling ndeyekuti sekutaura kunoita vamwe zvanga zvakaipei kuti nyaya iyi idzoserwe kuvanhu. Hazvina chakaipa kuti parliament itaure igopa muono wayo. Chokwadi ndechekuti Madam President, nguva yatinopedza tichitsvaga kuti isu tiwirirane ngatimboteererai zvakataurwa nevanhu vashoma ivavo, timbofamba nazvo tigodzokera kune vakawanda. Ndatenda. Order, please. Let's continue. I recognize Honorable Inyati. Thank you, Madam President. I rise to support the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3 of 2026 on behalf of the people of Matabeleland South Province. I am doing so, I am guided by simple principle. Constitutions must not only protect democracy, they must also